aiwa indombojamba indombotamba ini zvonakidza izvi indotamba ini ndotamba here nhai Richard Mugari kana ndichibhowa uri kudei pano Richard Mugari ndinongokubhisa ndinongokubloka kapanapa zvakanaka kana ndichibhowa uri kudei papeji rangu uri kudei pano kana ndichikubhowa uri kudei pano ndingokubloka zvoperi nhai ndogona ngorova vhosho guys paita ndombolo aiwa hakana iTuesday dedzai vamwe asi kanamba kakakachita kakanoita kaya handitika miratidzosere ikako tichimirira vamwe ndandisipo notando ndanichimbodhilivha order dzangu ndandisipo ndanonoka kudzoka mumba don't worry amotikai makwana mudu kuti nditambe mira ndijaivhe apo ndida kutamba aka ndoka ndinichidaka tichimirira vamwe naika hanziridzai Jerusalem handina aka wokoyo chisa aish kutenyorerisi hewedu kamanza kakaruda kudikwa miraindise foni yangu yes. Namba vakuru right yes namba vakuru guys yes namba vakuru right hai naneta haiwa kana right regai chidzima ichi ndaneta vasikana right guys hanzi makurova jive tinopata chimborova jive tichinakidzanaka nekuzvinakidzawo right mirai ndichipinda ichi chichimwanzi ichi chimhanzi chemwana wedu wokuZimbabwe ichi handichimaona ichi ndichipinda mutoilet memuchihwa chimhanzi ichi wangu moyo mangu mai vangu moyo mangu moyo mangu ai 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 ai
Right, guys. Tadzoka, guys. Tirega tichidzima music, right? Right. Maswera sei manheru kumativi mana nyika. Ai, koitemba mbeni ungoramba chirira sezvo ini ndabvisa. Right, guys. Maswera seiko mamukwananiko manheru kumativi mana nyika nchiti aiwa regai tisangane pasikata nhasi pachirongwa chedu chino ichi. Tinoda kutanga takumbira regerero nekuti program ino yaifanwa kunge yakaitwa nezuro. But hatina kwanisa kunge takaita program nezuro nekuda kwezvimwe zvinhu zvakaitikawo nezuro zvanga singakwanisi kuti tite sei ti overrule. So anyway, tiri pano nhasi regai timboona tinewo chatijoina muzuva ranhasi. Mirai ndigare zvakanaka. Mirai ninyatsogara mushe zvinhu zvacho izvi. Ndinyatsogara. Right. Tine mwana watichakupai uyu mazuva. Right. Saka zviri kuitika ndezvekudai so masivano, guys. Nhasi tanga tine program yatauya nayo pazuva ranhasi, guys. Chekutanga regai ndagara ndaisa disclaimer handitika ndechekuti pano papage nepaSis Melly's diaries. Tiri paSis Melly's diaries handitika no discrimination, right? No bashing, right? Pano we bring nyaya dzinoitika in our day-to-day lives handiti. So no judgment. Kana wafunga kuta judgmental, kana wafunga kuti urida kutuka, kune mvenge anditika kune mvenge moenda kumvenge ndokwa munotukana ikoko, ndokwa munoita judgment yenyu ikoko. Pano uya vanhu vanenge vaine nyaya dzavo vachitaurira nyaya dzavo. So I'm not going to tolerate and I won't hesitate kuti ukauya uchishauda antika mu comment section kana kuti ukauya uchitaza discrimination istiri vanhu vamwe chete because ione mufungiro wakasiyana newe vamwe uya uchishauda. Kana uine point yako, put your point across zvakanaka, right? Isa point yako mune zvakanaka antika toonesana tofamba nepoint yako kana chipina toiongorora kusvikira tadadi tasvika pane understanding other than yekuti unouya pano because iwewe you don't believe hauwirirane zvemagei, kwauri magei masatanist, kwauri ngochani vanhu vakatukwa naMwari handiti zvinotaura vamwe antika. Saka uya pano uchida kutanga kutaura zvinoshamisa kana zvinonyadzisa uchivashauta, ini ndinokubloka because this is a personal page, right? Moita kumvenge izvozvo hamuiti pano. Hapana ari kumanikidzwa kuve pano. Kana waona kuti iwewe chitendero chako chinotaura kuti aiwa ini zvinhu zvemagei aya handizvidi antika, unongosiya unongorova exit pano woenda kana tave nelive inoenderana nezvaunofarira wozouya ipapo. Hakuna munhu anobatsirirwa kuti agare pano palive inoi. So comment section tiri kukumbirwa kuti murespect because this is a very sensitive issue kune vamwe vanhu handimaona, especially kune ivo vatinoti magays nemalesbians acho. It's a very sensitive issue antika. Saka garai madi kana waona tawirirani nazvo mogara marova short left, moenda kushort left mozouya mangwana kana tave netopic yekuti chi imi zvinoenderana nemi zvamuri kuda. No bullying pano. This is a personal page handidi kusvibisirwa page mvenge igroup ndokwa kunoitwa mvonga mupopoto zvose ikoko. Pano I won't hesitate to block you. Zviri 9 tiri 30 antika vanhu vanenge vachida kunzwisisa because the moment amotaka kutuka umwe munhu ane problem yake yari kuda kuti adreswe pano achiuya pano haachakwanise kuuya because atoona unhu hwenyu. Saka uno kumvenge tigarai masiya kumvenge pano hapasi pamvenge, right? Nangoti tigari tazivisana ipapo. Anyway, zvakanaka nhasi muzuva ranhasi, guys. Tinoziva kuti pasi pano patiri kuramba pasi pezuva tinorarama zvakasiyana guys.
tine vanonzi vatinoti nechishona vavai ngochani. Handizivi kuti ishona nemu rakanaka here kana kuti ndere kutuka, asi regai nitaure nechirungu ndizvo adresi rechirungu. Hanti vanonzi magays kana malesbians. Handiti tinavo mumasociety umu. Hantika tiri kuvaona zvinotombotinetsawo kuti chii chiri kuitika mavari. Zviri kufamba sei kuti munhu ade kuzviita musikana iye ari mukomana, munhu ade kuzviita mukomana iye ari musikana. Chiko chinomboitika isati tichazonzwisa. Hatina maanswers guys. Ndosaka vauya pano kuti vazotaura nyaya yavo tizvinzwire. Maybe after the show, after this live, tinenge tave neumwe mufungiro, tinenge takuonawo zvinhu neimwe nzira. Antimaona, because atizivi, we are very much confused because atisi mubhutsu dzavo, we are not in their shoes, so we don't know how they are feeling antika in being gays. Anti vari kuzviitira mari here, vari kuzviitira kunakirwa here, vari kuzviitira kuchiva vakomana, vari kuzviitira kuchiva life yevasikana here, saka vari kuzviita vakadzi here, kana kuti vakadzi vari kuzviita varume kuchiva life yevarume here, atisi kuziva. Antika so nai Sandra ndiri kupopota chandiri kupopota. Nai Sandra chidomsani, waona nchipopota ipi chandiri kupopota? Wandionepi? Kana usingazivi mutauriro wangu, kana usingajaira mutauriro wangu, zviri nani kungonyarara. Chingotonyararako kana usiri kuziva mutauriro wangu, because hapana ndambopopotera. Ndiri kutaura zvakadzikama zvakanaka zvokuti pandinopopota chaipo hautombotauri kuti ndiri kupopota. Pandinopopota chaipo hautauri ndiri kupopota. Saka please ka anditombozezi kuti ndibloke kana kada kundivigira zvinhu zvisingaenderani, because hapana wandiri kupopotera, hapana wandiri kuudza, ndiri kungotaura. Handika this is my voice and I've accepted to kuti ndo voice rangu, ndo zvandiri. Handina wandiri kupopotera kana wandiri kutukana naye, tiri kuadhisa zvakanaka. Handingapiwi voice rakafanana nerako. Ndosaka ini chinzi Sis Melly, iwe chinzi iwe, takatosiyana. Umwe munhu anotaura pasi pasi, umwe munhu ari voice riri loud seni kudai. Saka kana usingandizivi nyarira zvako, umbotanga wandidzidza ndokuti uzondinzwisisa. Anditika ndokumbura undirespect, handina zera newe. Uite kumvenge ndokune vezera rako. Right. Saka tine guest dzatinadzo muzuva ranhasi pano. Regai tifonere guest yekutanga iuye. Anyway, unfortunately tanga tati tiri kuita live yekuti vanokwanisa kuti tivaede. Antimaona. But munhu anoti hatina kudzidziswa kuti tinoedha sei. Antimaona, hatina kudzidziswa kuti tinoedha sei, because account yachona inoita zvokuedha vanhu haisi yedu. Antimaona, so zvatichaita now, I'm going to video call. Antika ndodai so pane mwe phone. Anditika muchiona imimi. Antika munhu watiri kutaura naye kuti ndiani, and achitaura nyaya yake tichizvinzwira tega. Right. I'm calling anti muri kuona. Hai. Ikadisa phone pa loud. This one don't pa loud. Okay. Hello? Hello? Kuinda isi kunzwika. Mira tu. Hello? Kwase usiri kunzwika yewe panapa. Apa yakuti muted. Chiri kuitika. All right. Hello? Kola hello. Guys, amusi kumunzwa, mira itione. Mira adisi kukunzwa voice. Mira, hold on. Mira todiko, tobvisa pa Bluetooth. Hello? Ya wakunzwika now. Right. Right. Ndo wakunzwika manje. Wakadiko hanzvadzi. Makadiko hanzvadzi. Ndati makadiko hanzvadzi. Tiripo, tiri kugamuchirai pachirongwa chezuva ranhasi paSis Melly's Diaries. Muchiuya nenyaya dzenyu nemachallenges enyu, tichida kubvunzawo mubvunzo kuti nzwisise kuti zvinofamba sei pakuita gay. Anditi so mungatanga nekuzviintroduceawo here kuvanhu kuti imi ndimi ani.
mirai hanzi tikuona keteni mirai kwai ndikuona keteni saka ndozviita seiko mirai zvinhu zvacho mira bata wakadaro tione asi kuti ndodai makuona right naiwa Shakira yaundisirawo speaker mirai chitira kuisa speaker kuti vanyatso kukunzwai muri kuvanzwa here guys makuvaona here ndisiro kaspeaker inoita kuwhatsapp kuti speaker ibude whatsapp kuti zvibude whatsapp isaka kuwhatsapp kwacho speaker kuti vanhu vanyatso kunzwa okay onai hanzi vanhu vari kuti vari kuona inini saka zvatakuita isusuka imimi regai ndikudropei mufone imimi kuti muite full screen inoita short screen handiti regai ndidrop imimi mofona imuri imimi inini ndoita chi fona izvozvi so right ndozviita se mirai vadzoke vafone ivo kuti picture vaite ningirikiri kaspika ndinako asi handigoni zvokukashandisa itechnology naimi technology ndodzivire pini kurumidza ri kumpa rinhu aruda kufona izvo zviso ipapo The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. chaita saka katofana sezvo zvakutovigwa saka mira tione right regai vafone tinzwe hanzi switch camera ndoswicha seiko ndogozviziva switch camera sei mina handizvizivini yada zvitose iyoyi iri kuchabuda munhu mirai tione kuti panofona hau iyi iri nhingikiri here iri full screen here kavachifonazve right nhai zvakuti ndisenani zvigonini once click is speaker to enlarge it all right okay all right aiwa kuti hatisi kuda music iswa music yabvepizvo iwe wakuplaya music hatisi kuda music iswa kuvainde pizvava ngwachira mirai tione ndakuvafonera handiti chisa ya zvakuita zvaita kuenda isiri kuringa apa enda isiri kuringa ya zvaita manje ya zvaita tichinzwa manje volume muri kunzwa here hanzvadzi hello yaha chisa kwapo chindako bva wandivharira udhori mbedhuru mangu zvabho manje takunzwa saka ndokumbirawo mutenge mazviintroducewo kuvanhu kuti imi ndimani mungazviintroduca here kuti hanzvadzi kuti imi ndimani hello kola iri kubuda muri kubuda taura henyu kuti ndimani chizviintroducai kuvanhu kuti imi ndimani
tiri kukunzwai chitaurirai vanhu kuti imi ndimani. Hello, tiri kukunzwai, taurirai vanhu kuti imi ndimani. All right. Eh. Yeah, I removed them from Cape Town. Yes, the Makwari 29, yeah. Mamira and Kaita. I'm a president. So, yeah, like and like I still remember last year. One. So there are like women down where like to Bamba when I show you but I should go in the shop I got the right phone. And then the banda and then she's turning out, you know, gay fantasy. And then when they okay to be down to Baba, Vanatoa Banga, I should keep tight and the Mama Tower, Mamma, the Vandavan, the Indians, I should walk from the Bahawi. All right. And that's Ivan. All right. Is it bad like this art? And then the manager, the manager, we out there that is possible to put where the office, I made some kind of stuff because and then the Papa almost 3 months, and then I put myself to live 2 weeks. Was the I feel like it. I feel like it. Sometimes came and then the Nyatba from Toro, the Vanavanato was a warning on the pastor. Next time for that stuff or for bad. And then but now, yeah, just you have to get up with the but I and it's obviously because I put that and keep the name or whatsoever. It's something that me, I mind my own business. A lot of people who support me, who love me, who cares about me. So, like now, I feel free again
whatever I want, and then even but dressing, I do dress well. Sometimes, even like in South, like let's say like out with my friends, I'm like my clubs or I do. Sometimes I do dress, I do wear heels, and then sometimes like if I wear those things, I'll feel like to wear it, and then I'll feel comfortable. So, but before, people they were talking too much, and then if I wear heels or if I wear something, people they were like, "Oh, you are this, whatever." And then I was like, "Okay, fine. From now on, I don't mind. I don't care what people they talk about, whatever about me. I don't care. As long as for people who support me, who love me at home, here in South Africa, here in Japan, this is where some people they like me. So I don't care what people say about me, about my sexuality. So fine with it. I'm okay. So All right. I don't know if there's anything. Yes. Yes, regaiti tichibvunza. Like vanogara nendo dzvangu so much like connected and then sometimes go out and it's here. So what's like to Daraga like whatever. I was like you and they said but now I'm now free. Then after this was like now but okay one and then you base even what you feel do Padogara again so all right. Regaiti tichibvunza mubvunzo andanzi Ivan. Regaiti tichibvunza Ivan regaiti tichibvunza mubvunzo kuti vanhu tichitanga saka iwewo wati une 29 going to 30 years wakatanga kuziva kuti uri gay rini? ndakatanga kuziva like ndakatanga ndiri kuprimary I think I did 7. I need to get 7, and then I was like, I was having that feeling. It's something something going on. And I was like, okay, then that's it. And then I went up Form 1. Then let's say then I feel like doing boy. And then I was like, but it's something like switching. And then one day, I was a friend, I know, and then next day, something weird that and my friends I don't I need to like do something for it. Not like and then you think go back to that. And then you say I say productive, and then so that and then now we are home too. Yeah. So those and then I was still again I was so those very little bit again or what's going on is as I was all right. And then now
then I'll go the bad up to that's one that people that's more avoid. Then that when I start understand myself and then I to accept myself, get that what I am. And then but from way back it was very hard. I did not how I just have a fight a big fight of it's very but the same I don't know like now I don't until I get to it yeah but that's about yeah now Alright, so Ivan, urikutaura kuti iwewo pawaikura kusvika uzosvika grade 7 pawakatanga kuti mukapinda mutoilet kuchikoro woona vamwe vakomana woita mafeelings, wakakura uchitamba nevakomana here iwe kana kuti vasikana? ndiri chikoro mashema anayotamba nawo ndatamba nevasikana vakomana handimutamba nevakomana chete ovina like now nditamba nawo and then ndatamba navakadzi vasara like kuya esengeti ngwasana vakomana ndakavamaka ndakavamaka nawo amene ndandikutamba Somebody goes, then they don't come by somebody, then somebody, they got it. You might, you want like, and then you come and the German was time, secondary, the German was kind of, I don't know, German woman and I'm going to come, someone of woman, and the common woman like, jangan kau malah aku baca lagi, jadi nanti tak feeling jadi bukan. Tapi kau mana feeling jadi bukan. Jadi kalau sana, jadi dapat ni angkat yang like ya. Then mana do like this all the all my things. Jadi kalau kau mana ni, tapi and then ya, aku pasal mana zaman aku saya mari ni secondary. Alright. Nggak best ni macam tahu orang. Okay. Alright. Saka iwewe uchikura uri waigara nevabereki here kana kuti waigara nani? Ndaigara nevabereki, ndaigara nemainini vamwe pamugara wavo nevana vamweni vamwe vakomana kana vanhu. Alright. Saka alright, ita uchiri pamukana ndite ndichikubvunza kuti tinzwisisane. Uta uchiri pamukana ndikubvunze. Yes, something yakatanga kuti something ukana something go. Seba ahandi futa. Ndakamuramba. Namuramba daro. Seba sasa direct. Seba mwezi, seba na iyo ndisawuri ani. Was like better the first story ya. Da ida that place that was that is one thousand and then the bar that I think my later and then the Vanda, Namsanamura, Sananga, and then the government and my man that Minam Command. And then the Batar was a kind of mushroom and I don't mean that I can meet with the woman I said it up like I'm sure I'm going to do darling is any cut you all as I walk in and you go to the I can see. I think the bar was one van and then I'm a shop than a player. But then I'm a shop the bar, but when the moment that come over, I did that connection. What was the connection that I like the mama is my sugar. That was funny that connection that the yeah that's right. Yeah, the way the young bango that connected. And then the one I don't want the bad food. But all the time now that was like that was the name. You got chance the guy. Now this is something. Somebody said that 3-4, and I'm going to that and I don't want to why. But when I said that, I thought around 7.
na kule yangu hatuko au amira so kata dungwa dia to ha ba ban la ni okay that day night mas ma kwa kwa na peka ma so ni na peka na peka no na ma gamma ni so bo ya ni kada ma da ka na ko ni bo ni ni bo da fa ni bo ngara ko na ko na mo na so ni ati na tin do kira ko na ka na and then the was one at one town. Much money in Mundial. The Banano Salam town. That's nine. One on one. Yeah. Nine. And then the band. I went out. I can put it on all the one son. No one as our kids. And I don't know what that's good. I bet not as long as no problem. Then they send me the next hour with the fan. I said, I named the next one that but neither. Who better my day, shop a day, and that shop to an end. That's where I go and then the I like just give me a like argument. Even because of Sarah is good. You when I was like this time, sorry, for my first time, you know, like, what is, and then, I'm better than I was walking up and then bagging. So, but they are good, but somebody who drink, and I'm going to look for it. That's how that has a good butter. Then, what I could I would get about the good thing, and I'm going to play out. And then the bar, and then the bar, in a preliminary, is that was at the past one. The bar. I thought I almost longer, but since tower, then from that time, when I was sending that, I was with an down. No one was dig out, but basically, seven summer in that's no need. But sometimes you come and watch. Well, it's not when you go like my family hero, my big hero, my town hero, like sometimes my town hero, that's another kind of not more. That problem that happens is for a guy you put on also because I would say that's right. Like for a more focus much, serious do me a phonica. At time, and then, yeah, go government, my guys down. All right, Ivan. All right, Ivan. Icha uchindipa mukana nchikubvunza mubvunzo zviri nani ndikakubvunza mubvunzo yobva wangodavira pane mubvunzo ipapo straight to the point ndikangobva wanyarara ndokubvunza umwe it's straight to the point because ukatsanangudza nhoroondo manje ka tinenge tiri kuti nonokei pa sound apa system vanhu havasinyazonzwa zvakanaka handiwaona saka toda kuti vanhu vangobata mubvunzo nechibvunza uchingopindura ipapo saka uri kuti your first kiss was with a boy. Yeah. Ndizvo Madi? Uri kuti your first kiss was with a boy? Madi? First kiss yako uri kuti ndeo? Yeah. So hauna kana even pawaitamba iwewe nevasikana antika semwana akanga achikura hauna kana feeling yawainzwa kuvakomana asi ukaona vakomana ndo pawainzwa ma-feelings, right? Yeah, paneta maniwa kana ringe that feeling. I can't feel anything. I feel like it's 0, but the inside the command, yeah, something. All right. So maiva kumba kwenyu family yenyu pa yakaziva kuti wewe uri gay vakazvigamuchira sei? Yes. That's like saya bukan sadar, ini ramba, asal baju ini kamu buat atu, kita tunggu, Okay, so kuZimbabwe vemumaraini kwamaigara kungave kuri keshengana kumasababu vachikuona kuti wewe watogamuchira zvauri wave kuita musikana asi vachikuziva uri Ivan mukomana vakazvigamuchira sei?
vamwe ziri kuvanetsa kuti vazvikafusire then vamwe vachingosuspecta kuti ndizvo hazvisi but asi amangoti asezwa asiri like siri mulife mavo pavo whatsoever then vamangoti dzabatana vanongozva akadaro then hapana vanozvika muto very fast vanongoti fine zvinongoitikawo. Okay, ndanzwa uchiti iwo unopfeka maheels, saka uri kuZimbabwe iwo paunopfeka dress nemaheels paya vemunharaunda vemucommunity vanozvitora sei? Kana paunopinda mutown wakapfeka dress nemaheels, vanhuwo zvavo vanokutora sei? Yeah, but the dress are not taken on the machine. Sometimes my and then one of them most of people go and here. Our judge, one of them they want to buy like some people think like, wow, you are so nice, and then why don't you will like every day good day? It's you and then it's very nice. People they just like me the way I am, the way I dress. Even kuri kuZimbabwe chero kapinda mukombi wakapfeka mahira ako vanhu vanotongokugamuchira vachingozvifarira kuti you are so nice, you look beautiful. Because him Vegas, you know, can look at it, must untouched, but I'll try though. Yeah, I'll try and see how people react about it. All right. Okay. So, iwawe manje, because are you married? Because what you 29, 30, are you married or you are in a serious relationship? Right now, I'm single. I just break up with my ex. Break up now. So I'm now single. So yeah. I'm not taking long. Oh, shame. Okay, what happened? Sorry to ask you this. Sorry to ask you this, but it's not compulsory for you to answer this question if you don't feel like answering it. Can you tell us the reason why you broke up with your ex? The reason why I broke up with my ex, like, was young, but and then charity is letting that up of us, and was sometimes my repeat, most of repeat, very busy. So the company need some nyama, and then you to carry about almost every day. I just think people only went out one about every day. Obviously, for the year, I do love very that, but this was every day. One is almost now, what it does, then the part of the side, often every day. One is also done good day, because now that's okay, fine. Because this power is fine. Without the almost like already is financial identity problem. So from that time and then we just separated. Then I just moved out to that place to another place, and then he out but it's still same location. So after 2 days after break, that's all I go back to find out how to get mom like now at 9. That's kind of like this for days. What do you mean? There are mom why? Okay, fine. Then let me mind my own business. Then I just. Okay, all right. So that means this guy was cheating on you, Murimese. Okay. So tell us, iwo pamunenge muri mu relationship apa, iwo ndione ngori mukadzi ere kana kuti ndione ngori murume? On that, I'll be that. Yeah, I'll be like in any big and then yeah. Okay, well, you ndione ngori baby, right? Saka tell me, pamunonye iwewe right uri baby, tongoti uri baby, saka tongoti mwanangu uri daughter wangu iwewe. Zvauri daughter wangu kudai so iwe paunofamba apa. Vakomana vanokunyengai. Vakomana vanenge vati magays ere kana kuti munotombonyengwa nevamwe varume chaivo vanotori nemhuri dzavo kudzimba uku. We want you to be open ipapa.
it depends. It depends. Because now, sometimes when like my bicycle, I'm gonna cut. I'm gonna like both sides, like cut the other side also. So I don't good like sometimes no approach like anyway like how you take the basta che one they know okay saka pane vamwe varume here vamunotoziva like tongoti let's say example yandikupai vari mumvenge vanenge vachitotukirira stereki ngochani vanhu vakafanana nemi vari mucomment section umu handika asi vachitombokuvingai kumainbox kwenyuku vachikunyengai zvinomboitika here izvozvizvi it's like 95% vanhu zvavanoita vangaruma ngegroup vachikirira and then at the end kuzona munhu akuinfo akukumbira unogara nani eso then ukona rini kungotamba akatipara vazhinji zvavanoita imwe munomvenge here dai Ivan mwanangu mati imwe munomvenge here mwanangu mumvenge vanenge vatori mumvenge mwatotozeni mari vatori vanenge katoza mumvenge nemanzi Cape Town vanenge vatori vanenge vakasangana vanenge ichine vanenge vatori but vanenge vakazwanisa vanozoya like kutara chipote yechipo and then vanotanga kutsukirira vanotanga kutsukirira and then kazaza zinyachisa zvakupera oziva kuini vakupesa oziva kuti vanogara kupi saka vataura izvi zvinokwanisa and then utanga kufunza zvakawanda and then unoona munhu atokufonera wakuzosangana paya and then unoona munhu akutosiya upenyu padeni pako sapane semuzaizotoitika and then ozouti asazodzidza kuti handizviapo nevamwe vari kasati kuzivana navanhu sapanzwa munhu vanenge vari mucloset vamwe vazhinji vacho and then kosa vamwe vanenge vari ma-after 9 people ndivakaziva very dangerous people vanenge vasingari like during the day vanenge vachiziwanzikisa during the day but after 9 usiku zvakangofanana zvairi semwhatsapp imwe chete ya pakaipa saka iwawe chaunoshuvirawo mumagroups mese mamunonzi munotadzisa mvura kunaya makatukwa naMwari hechi especially kuZimbabwean community ivo varume vacho futi vachizouya futi vachikunyengai kumainbox vakadzi vacho vachikutukai magrupu varume vachikunyengai kumainbox chaungada kutaurira Zimbabwean community iwewe chii kuti vanhu vadzidze nekuziva kuti no wakatongozvarwa wakadaro it's not something chawakadzidzira kana kuti choice yekuti ndoda kuita gay wakaziva uri grade 7 kuti ndo zvauri waona kuti pane difference chii chaungada kuudza Zimbabwean community ndinoda kuudza vanhu kuti izvi zvinodaki kudzidzira because pane vamauya vatozivawo zvoda kudzidzirawo vakaita kuafrica vaneso havita mari nazo so whatsoever and then like isingava kudzidzira like kuti uzvarwa wakadaro and then by the time wazona nekukura nekudzidzawo nezvionawo nemochionawo ndopanogonga those story asi like kunemwe like now vatoriko vanhu vakadza ndizoka dzakawandisa dzakawanda pane vamwe havantoni anga atoga nemukadzi mumba ane vana tone mhuri kati mwana 1 or 2 achiti like ine vazhinji vatoziva varakachita akamira mbakasavira wangu angachita kuti mangu ari kuenda kuna savira wake chiavo babani akazoti behind that baba ndinyika atori mapartners yowe zvakaoma saka munhu iwewe vachiita underground saka iwewe munogona kuonana here like unogona kutongondiona like tikasangana
takasangana izvozvi so ukangontarisa kudai so unogona kutoona kuti uyu mumwe wedu uyu gay uyu kana kuti uyu lesbian kana kuti munotongosangana waudzwa kana kuti maona step kuti aiwa uyu iri gay kana kuti you can easily identify kuti uyu mumwe wedu uyu chakuona dressing ona mafambiro and then ona maitukara ishiringe nemunhu and then the most important thing eye contact what time eye contact unozoti amiyase was like your jinji unozisika inga smart akano smart yake and then wozona mafambiro kati matauri andachitara like matauriro aneka kamuchaisu kakachita katinoita mafambiro matauriro olo dressing yani yakaronda unoda uyu zvaru and then there matasana eye contact unozoti eye contact ndinoziva ndisane munhu kasoka ndifamba ndisane maziso and then moment yandocheuka so yanobva acheukawo and then panika connection yanoti uyu mumwe. Okay, so kana uchiti padressing ngatomboenda padressing apa kana uchiti padressing tidzidzisewo kuda tongoona varume vedu vachipfeka zvipombi mumba tisingadozivi kuti vari kuchikwata uko vanopfeka zvakaita sei kuti tizive kuti dressing iyi ndo makalakala ana pinki here yellow echikadzi kana kuti vanopfeka zvakaita sei kuti tione kuti uyu ndiye uyu munhu uyu anotori gay uyu asi ari kuramba zvake pamwe ari mucloset haasi kuda kubuda pachena. Pamapekero vamwe vacho vanonzwira kusika like zvavati zvikati tai bate baba wetu ndiko vamwe vandapo mashoti like vari short mashoti anosiya makumbo panze koita umwe like vakati tobhodresika kuti pane mwana vatera kuziva zvavarika akapfeka bhosa kuyake zvakabata asi but akaona mumwe munhu akazobata ka anomucheukire ka unoona matatani amuita ka anoti angatoisafunga angatofunga zvakatowani pamuheya waningaona matata anenge amuita and then like especially vake mabhebi vanozivake mabhebi soka ndo vanenge vachaisa vanenge apfeka like anepfeka kupei hachibatei nitai chaive kuno anakapfeka bhamshot kana skins tight dzisikadzesi mashazi echikadzi aya ndo vazhinji vanenge apfeka nekugwa musoro ya chiane kugwa musoro anenge ane maeri kana mapiercing oro and then musoro angagwa free hand kugwa mabreak like zvasiyana siyana. Okay, I hope kuti vakadzi muri kutora manotsi apa muri kutora manotsi vanhukadzi apa right. Saka tell me Ivan iwewe vazhinji vanenge vaita magays vanochinja mazita sezvakaita iwewe uri musikana andi wati unenge uri musikana kana uri murelationship asi iwe wakaramba nezita rako rekuti Ivan sei wakaramba uchinzi Ivan vanochinja kwa iwewe sei wakaramba uchinzi Ivan like nini anambochinja ndiwo anambochinja but vane mapedza vanotamba nawo varichinja mazita vanochinja kudhara because like unofana anaroko nana Shakira like friend yako anzi Shakira alright like sometimes like tell my kids some mountains especially mountains so guys let's say girls out out like sensitive wear heels kama heels boys heels but kama heels edu like anashakira ninga arukana ati aningane watu ni weave is Daniela like 100% anga swa kumashuro kana wangani arukaba pisi avara zvasiyana woti makeup makeup is wrong mesoko uzomuzoti mukomane anenge rich baby chairo
Because ndakatokutarisa iwo utori ini ndakatokutarisa iwo pane vanhu vandinokuondisa shure dzekuisi ndinodirisa munzi bezo shure dzekuisi sechitai sechine mashuno uchipfeka so ndabhoti zochipfeka so anoramba kuti mukomano and then nema-eyelashes nezvakasiyana siyana notika once wapinda mugiya soka unoshambiswa kuti munhu angambori mukomana here paromwa like midanga anozvishakira like kana akatozvekaga nomuramba unozviramba kuti mukomana aanenge ari 100% charo chaizvo kuti afamba musamuka anoti akazvanaamuchaita kuti mastate vazhinji avandombochiro kuti vhiri rakanaka kuti akadreka the main but angocheka chete. Alright. Because iwo ndakatokutarisa kudai so unochita kunge musikana chaichai kana ndakakutarisa skin yako zvese everything. So kana uchipinda mushopu iwewe Ivan uchitenga kubva kupaint chaiyo unoenda ku ladies section here kana unoenda ku men's section. Kaita shopping yangu like zemkati mina kule zechiume but pane zvimwe zvintu zvinda kese boza ndito zvese chikomana nukomika like pane tuba pasubari jetu nazo kira and then my friend then Martinez like now I think 6 years they might use and go kumba and on the fake like now this coming month now March 29 price kept on game price you go no kept on so that I have need but even that's what that was like next week we don't talk April that day. Okay, so iwewe ndinoona vamwe vachitora mapirisi aya mahormonal tablets ekuti vaite mazamu vaite magaro mahipsi kwaiwewe sei usati watora izvi naye Ivan? Ini pakati mahormones nezvekuita mazamu andisana kufila kuti andisana kufila kuti ndingazvitadisa handisati but vamwe mafriends angu like vara kuchinja vada kuitwa matransgender pane mumwe ndima mafriends angu almost 3 vabva kuzvenyika vatwa matransgender ini pasi jokutedzwa madhamu handiri I'm still okay with it. Sometimes, yeah, it's fine. Okay, all right. So, iwewe unotobika na une boyfriend yako paya une partner ndio unotobika, ndio unotowacha, ndio unotocha everything here. Kana kuti munobatsirana. Yeah, sometimes beterana. But the GC, it's like last year, the partner now that is wacha do bika do mika short like kind of bus and do bika stuff in this like large box they don't mean this the shana power job igare papo tarango tinda kusema ndio kila mkati domba stuff chaki looking at dream domba dream and then kana soka anganeta and down it do some massage then yeah just to spice up recipe the food. Yeah, inga zvinhu zvaunotori vasikana chaiyo roto zvaunotori musikana chaiyo vediwe ingori tongoti handizivi kuti
bhodhi here aningazongati kudii. Saka iwe Ivan tikatokurura panapa isusu vanhukadzi hauna kana chaunotombofila unototibatsira, hauna kana pressure kana chaunotombonzwa kana tikatoshama pamberi pako so pressure zero because like basa kwedu patochinzirira chitanoasana nokomana pano varume vangachinja parenga pachinja vakadzi avachinyoda tochinokweteka asi ndochinenge unochinja vakadzi katiwandisendi icho vanochinja vitokurura zvese zvisane zvikadzi hapana like chinomboitika mapringi hapana totovatozozita tangopaatoregioiese tangofanana tochinja tese alright. Saka mutoilet kubasa iwo unopinda mutoilet ipi, yevarume kana kuti yevakadzi? Mati? Kutoilet kubasa unopinda mutoilet ipi, yevarume here kana kuti yevakadzi? Ndopinda yevarume, but ndopinda yevarume ndopinda mumwe dzofte mukati nemachepa sepepa pane urine papa nechisinkchaja seamukati ndovara ndizo ndopinda mumu tamtamzaza makazara ngoitoita mwarume ende ndapedza masongo. Okay, saka uri kureva kuti chinhu chauinacho iwewe iko zvinezvi chakungoshanda kuweta chete, hachichakwanisa kushanda, hachishanda chimwe chinhu, hauna kana mboitawo kana mwoyo kuti damborara kana nemusikana kana mboti ndimbonzwa kuti zvandinonzwa kuvasikana zvakadii, hauna kana shungu nazvo kana at all Ivan? Nyepa ndikanyepa kana asana mbozimajina kuchoti kasi ndaitaka but I don't think it will work. I don't think it will work because andifungi kuti zingamu for something zingamu andifungi because 0 apatona ka network ngoito ingisa network. Wakambozvizama here ukanyatsoona kuti haitokwanisi kusimuka zvachose kana kuti iwe wakagara ungozvidza kuti aiwa indoda hangu vakomana ini mafeelings pawakatanga kuziva kuvakomana, wakambozvizama here zvevasikana izvi kuona zvichitoramba chaiko chaiko? Ndakambozvizama ndiri kuzimbabwe, ndakatraya ndingazimbozembopota ndimboepanga I don't know, ndakambotraya but ndandive nemudziki wangu vakutana so ndivanzikule kutry to ndakatwaya but zvairamba hapana chivoziposa zvakaramba maybe zikufanira ziri mandiri nangoti fine ngandingosiya ndingotry ziri mandiri ndisowasta time ngandingosiyana nazo. Okay, saka pamunoita bonde paya uchiita sex neumwe wako muri kumba, tinowanzo kuziva kuti zvinotirwadzei, anditi kumasure, kushandisa kumasure uku handizivi. Imi munodii, munoita zvokushandisa malubricants every time, manojaira zvekuti hamucharwadziwi kana kuti munozvifambisa sei? Kati mune mamwe maconcoction amunodya kana kuti amunomwa kuti mubatsirikane kumasure uku, zvinofamba sei? Yeah, funny, like, yeah, yeah. So that, look, yeah, my Chinese are no dry like corporate. Same, I don't my look like my shop, like my world. I don't change it up. My look, no, now you, my position, I don't know now. You know, I'm shiny. Malubia, look, no shut up was like that's very was. Look, you know, what's the Parabata? Some people, the Caravasina, no centers, well, I'm going to send any notion and no as long as you have peace, but it's no good thing. Okay, so pamunenge mapedza kuita papa zvemuchigara uchitogara nepartner every day ichiita iko kusure every time uku kuti kuzodzokedzana kuti kudzokedzane normal size mapedza kuita munoita sei? Pane zvamunozora here kana kuti kunongodzokedzana kukati mogezao nemvura ichonhora zvita vakadzi kana kuti munoita sei? Just no more nemvura ichonhora ngoya zozongodarika. Then yeah, like
after my bed, then go game and then after a day or so, then yeah, then the topic. No matter what, there is a papa now. That's not going to yeah. If I know, I'm busy. I tie. But you was on the moon after a long time. Go to what they go. Okay, so iwe wakati chikombe ya Zimbabwe, South Africa nedzimwe nyika tongoti panyaya ye discrimination against LGBT community unoiona sei vamwe vedu maZimbabweans unowaona sei ungati here vari kugamuchirai kana kuti they are the worst people ever vanoda kujaja nekutuka nekuita sei iwo I mean uchireta uri iwo ungazvitaura uchiti kudii? Yeah, Panimang like my Zimba, yeah. And but you say right, but Panimang one day I chose is this yes. I just did a study for me, like no, like funny, Chinese like Manga, I don't know, like no, I stand there, I just, but I just made it. And then no, stop. No more free. It's right from my time, but what is this like? Stop. So sorry. Now I think you got just mind it's so many all Hey, Ivan, skin yako yakanaka kudarika vakadzi vakawandisa even ipo pano pa group panapa. Uri kubleach here, uri kuzore. I you know I you exactly even the thing lemon like in your friend like a good job yeah atwa angaru like now atwa yilo mona so thing in karate but mapya akafaka kuno last week akandisire mangafuta dando sora okay ngero pe konga ngero budget right okay alright wosaka unotozora unotobika concoction yacho uzotipawo recipe tipe madzimai akaorera apa ari kusiwa nevarume vavo kuti vabikewo mafuta vakwanise kuzorawo kuti zvinyatsoita mushe right. Takwenda comment section kume mibvunzo yevanhu iri kuuya macomments right iwo chipindura zvako. I like one thing that you are very open minded and you are a free spirit and hauvhunduke and wakatozvimirira and wakatozvigamuchira ndozvauri saka rega tinyatsonzwisisa varida kubvunza mubvunzo guys takukuvhurirai kwamuri chibvunzai mibvunzo yenyu ini chimuverengera Ivan andichika achipindura mibvunzo yenyu andichika right famba yenyu nemibvunzo yenyu hanzi saka iwo unotofarirawo anaconda here kana kuti hautodiwo kadora unodawo here anaconda aiwa zondisenza izvozvo anyway saka waramboodora aiwa hanzi zvidika hazviite kune abvunza mubvunzo. Okay, regatinzwi hanzi saka munoshandisa makondomu here kana kuti munoshandisa yeke kana muchiita zvinhu zvenyu? Bonde my it is like this is protection okay you protect na bana patanya kuna but protection that's the best thing and I know no mkasho protection ili kwa basi story na hapana maji
Okay, alright. Hanzi saka unozodawo here kuroorwa iwewe kuti unzonzi waroorwa zviri kuita vamwe muno muSouth Africa muno muchata in the near future woitawo vana kana kuti unoda kungoita relationship zvichipera zvakadaro? Yes, I do wish to like like they got engaged. Some of my friends, are 3 of them, must think I guess they also engaged. Last week. So yeah, it's fine. I don't have a problem. Like now, anytime it's this time again, now I'm wrong. Like it's like a stable relationship. Then yeah, we can engage and then take that relationship to another level. Okay, so pane mubvunzo umwe hanzi saka mhuri yako yose family yako yose yakatozvizvigamuchira here kuti ndo zvauri vari comfortable nazvo here kana kuti kuchine struggle yekuti vazvibhilive kana kunyara kumachechi kuti vanonzi ndo vana mai vegay vaya kana kuti vakatozvigamuchira kuti aiwa isi mwana wedu ndo zvaari pano? Some vakazvigamuchira some havana zviri kunetsa. So ndichiri muprocess yekutaura nevamwe vacho kuti vasatara kuzigamuchira kana nditsvage means kuti vakanozigamuchira. Okay, saka pane mubvunzo tiri kurema kakuti vamwe vazi ndizvozvo ndizvozvo zvinonetsa kuti ungangogamuchira vese kawani kunotowana vamwe vasingazvifariri kugamuchira, right? Pane mumwe mubvunzo hanzi saka iwewe ndiwo unongoitwa every time here kana kuti unombopota uchimboitawo? Yeah, sometimes kwacho sometimes kandicha kumbo yeah, and letting us to say Danamuna and guys like in face who pretty beer and no pretty beer, no good board. And I replace I achieved the message, yeah, more time every year. Then go to not go to never to what I done. Okay, like he not to I keep if I want to be a case, then he should keep it. Okay, muchitisana nesure uku pane kuburitsa kunoita vanhukadzi kuyakwa kwavanoti kana vachiita kana kuti murume anenge achiita iwewe wachona ane kuburitsa kwaanoita anditi kutaridza kuti apedza. Saka iwewe unenge uchiitwa iwewe hanzi unoburitsawo here kana kuti zvinofamba sei? Kana uchiburitsa unoburitsa nepai? Very easy. And then yeah, Kuburisa obviously Burisa is send it that normal way like don't she can when you're like what say then to follow no Waburisa. I don't cook I took Burisa, then you give about funny duty. Any putting duty, parents, and then you have that then you want for more, and then you know what will be out. Or I map it and then and then anywhere will be built. And then if I would walk the battery, what sort of put out of Muno. Okay. Right. Mubvunzo ngaiuye guys, mubvunzo ngaiuye. Ivan arinyazopindura zvokuti kapana pakanhasi ndafunga kubva nhasi muchadzidza ende muchamufarira ende kubva nhasi muchatsonzwa handitika manyatsonzwa chokwadi chaiko zvakanaka zvisina noise zvisina kutukwa zvisina mibvunzo yenyu munyatsopinduka zvakanaka. Saka bvunzai zvenyu mibvunzo yenyu zvakanaka munyatsonzwisisa musazoti kana makuvaona takutamba nawo pana pamovashauta. Bvunzai zvamoda kubvunza zvese munyatsoziva mwana wedu ushu mumwe wedu tinongotambawo naye pano. Bvunzai yenyu vane mibvunzo, bvunzai ngaiuye mibvunzo yacho tione. Mibvunzo ngaiuye tione. Pachine here vamwe ane mubvunzo apa? Ivan atotaurira vanhu vese uyu pane tichagoedha vamwe atotaurira vanhu vese vedu weIvan. Saka Ivan mune chechi yamunopinda here? Munoenda kuchechi here imi?
ya ini chichandopinda ndo kandi uzimbabwe ndopinda AFM ya ndo chichanga ndopinda ndopinda kuti abereke kwangu kuno South Africa time kuenda kuchechi ndonzwi chishaya bhozi masundays paweekend ese then ndikubasa time kuenda kuchechi andikuchishaya ndizvo zvonetozona kupinda panozikwenda kuno AFM kuti any church andinambowana tongweni. Okay, saka paunenge uri kuningirikiri uri ku AFM ku vanokugamuchira sei ku AFM havakutarisini rimwe ziso here riya kana kuti kutokuparidza kuti hatide vanhu vakadai so munomu vanokugamuchira here kana kuti but parimwe day ndiri kuzimbabwe nandakapfeka skinjin nemasotopi yangu zvaibata bhazi racho rakaraparidzwa nyezvezvekipezvi anzoni mona ndichitoka unoona zani yakapfeka unoona ine matenesi neskinjin nechimasotopi kubata zvezvinobata ndiracho ndandozvana ndakapfeka musi wacho iwowo saka mukadzi angagaba next pangu ndobva anditarisa apa angoti nezere kuti uzvi chako taurwa sasa ndabva ndangoseka nemoyo akati ndabva ndangoseka zvangu ndandakuti mhene zvonaiko but vamwe vachinongosaspota kuti mwana uyu something wrong because dressing yangu haichange ikuya zvangu zvikubate zvakare zvanongopedza. Okay, saka hanzi uchada kuitawo here vana in the near future? For now, maybe I'm I think maybe but for now, okay. And then mumvunzo katizvo so hanzi munongo associate nema gays here kana kuti even nevanhu vari straight as well? Nemunhu wese vili ma-straight ndamushira havana problem nazvo because mafriends angu vasi vese ngitoka vamwe vacho ma-straight vandotamba navo marakubaini kwandokugara tenepasi vatoti ma-straight sabati havana problem nazvo. Okay. Hanzi saka kana muchitaka kuita muchidanana papa muchitaka kurara mese munotoitawo here romance kana kuti munongoita nokuti munenge muri vesex imwe chete kana kuti zvinofamba sei? Chinoitika panotanga romance ndinotanga maita romance paya and then maita romance taro yeah and then pani ma street talks totauro and then vanotanga kuita zvavanoita même chicommunicator action ndinenge chicommunicator yeah all right what language ndinenge chicommunicator babo until market. Okay, pane mubvunzo wauya panapa hanzi saka iwewe personally what's your take about homosexuality based on a Bible sezvochinda kuchechi? Hanzi izvo what's your take iwewe anditika sezvochinda kuchechi on homosexuality iwewe unozvitora sei nenyaya yemubhaibheri? What's your take about what God said about homosexuality? Hanzi what's your take on that one? Yeah, about that one, yes, I do understand the Bible. One day I see one to the Bible more, and then something like a church, one guy like who charge one about my and then like in church, one thing that I like yeah, both Marika and I'm away. I'm also thinking about it. I'm away. Then 2 years ago, Mara does
say I always say what then Marano like some of us, some people are blessed, my charity, I know some of my relatives, but I'm done with one my student is I book up I think too much I do quite but Munam I took more international which you are not good. Acknowledges tera mubvunzo wari kubvunzwa wabvunzwa kutabvunza kare aexplaina kudhara saka uchadzokorodza live wozoteerera wega hatingarambi tingodzokorodza munhu 1 mubvunzo 1 ka100 kana manenoka kusvika muchaziteerera live monzwisisa. So Ivan pamunenge muri pabonde imi munotochawo here mastaira kana kuti munongoita one staira dog iyoyo chete? Pamastaira yeah, kwa kakawanda was in like saying I ripoka kakawanda mama iwamweka paramwe omanini sanaika I think paramwe I think 3 or 4 people are coming they was what was like for paria baka boka anga asambo was it does I itu dari kamu pasti berumika, dari apa sih umika? Terus so, agak itu, ada extra, apa kau tadi? Hanzi uyo mubvunzo na aseka ali ini nandigoni ku andifunga kuti ndezveshuwa ini hanzi izvo ichokwadi here kuti kana muri pakuita bonde papaya unogona kuita tsvina asi munongoramba muchiita chete? Kashoma. Asi zvinomboitika. Asi zvinomboitika azvo. Okay, saka uchitohwa mudumbu make sure kuti you avoid having sex because unogona kutongoita was-stuck. Okay. Alright. Pana abvunza mubvunzo hanzi koro parinonzi rinobuda kana pamunenge muchiita papaya chii chinenge chiitika? Kune vamwe handikanzwa nzoneki mnanga ane aporisa then kune kwasvika kuend kwasvika angagara anga asvika kusiriku and then the pressure says it was like my rough rider so take a wasane rough rider janja so washi na rough. Okay, right. Pane mwachine mubvunzo here apa guys. Andofunga nhasi madzidza ende manzwa. Hanzi you should come on live regularly kuti vanhu vakujaire comment yauyawo yanyorwa na somebody else. Acharamba achiuya zvake tichamuunza palive paanenge afunga anytime anouya zvake achingopinda sezvo muchida kuti mumzaire. Vamwe hanzi toda kuitawo shamwari newe hanzi acceptawo mafriend request edu. Hanzi I love you
Ivan can answer. We love you very much. Aiwa Dagi, mubvunzo wako kanzikana ukaburitsa anzikana ukaburitsa mweya umwe partner yako akaita zvaanenge akaita iri mukati anzairare here ivavo aimborare inenge yakatosimba zvizviwani but pautomika shoti partner yako yatova zvakanyanyisa because wangoiti kuchayatunyezi inokuira watomika shoti mabonda vakaita zvakadaro. Okay. Ya uyo mubvunzo wamike hauite hatina zvatingabvunze hatingabvunze mubvunzo wakadhakwa kudaro hanzi shuwa here kuhai zvazvina basa izvo right. Pane here umwe ane mubvunzo guys ndofunga maziva nhasi tina Ivan pano. Ivan iyi munin'ina wedu hatingati hanzvadzi yedu because ave musikana munin'ina wedu pano tinodotamba naye tichimugamuchira tichitoseka naye vose vati mudata friend yake. I think and munisa friend request pa anzi Facebook name yako yese unoshandisa kuti chi Facebook yangu ni Ivanan. Okay, anoshandisa kuti Ivan guys saka motsvaga Ivan vaya varikuisa mafriend request and then modi mo senda mafriend request enyu ndikuona sekuti mubvunzo panapa hapasisina zvapo. Hanzi hygiene zvataurwa Margaret zvehygiene zvidomingo ataura kuti vane zvipombi zvavo zvavanazvo zvavanoshandisa kuti kukline vakline kuseruku kuti kubude kwakachena and everything izvo azvitaura. Mibvunzo imwe yamakubvunza apindura kudhara saka vanonoka kusvika mozodzokorodza live mozoona moita catch up antika. So Ivan munin'ina thank you very much nekuti joina pano kudzidzisa nhasi. Hanzi tadzidza zvakawanda taifunga kuti munozviitisa nevanhu hanzi tadzidza. So tinoda kutenda nekuuya kwako pachirongwa pano kuti udzidzise vanhu utaure kuti upenyu hwenyu munozvifambisa sei zvinofamba sei. Toda kutenda munin'ina wedu ramba wakapombonoka ramba unesu ramba uchitamba nesu kuti tichakujaira chete kuti tichida tisingadi. Hanzi Ivan ani. Okay, achandipa zita nesename guys ndonyora ndoisa iri post kuti musende hanzi sename ndichakuisa zita rake nesename yake kuti mukwanise kumusendera friend request yacho dzamuri kuda idzodzo idzo andika ndichaisa zita after that this video ndinokutenda pa WhatsApp nesename yangu ukwanisa kundibata pa. Alright, achandisira pa WhatsApp then ndobva ndakukandirai pano panapa pa Sis Melly's diaries kuti munyatsonzwisisa. So Ivan toda kutenda munin'ina mwari vakuitire zvakanaka. Thank you very much, it has been pleasure being with you pano. My last words aungada kuudza kuma vanhu vari panapa pa Sis Melly diaries ndeyekuti chi hanzi love you Ivan ndokufarira zvekuti. Oh yeah, thank you so much. Hanzi saka iwo my last words hauna waungada kuudza vanhu ndeyekuti chi my last words ndinawo ndekuti kana kuti vamwe varipo vanokuita ndiyozvifambisasei and then nyara and so on vanokwanisa kundibata paFacebook ndinotaura navo and then kana tine mameetings like pane maorganization part of sometimes get together meetings and then once out have now and then and then we are there munhu wafanira kutya kauri kuti notya vanhu vananokuti kutoisa time uzika like urarama life unochirarama life yako haurarami life yemunhu unozorarama life yako so ufanira suppose yourself first and then what accept yourself your best what accept and akamira say then you are not responsible for what
understand yourself, no one will invest yourself and from there, then people they want to know who comes out. What like that? You got to have to step. You got to have they don't have to step it. You got to themselves that now no we want to come to that is that and the oh and the one to come out there. So by the time I'm going to come and play I'm going to go in should be like Bama. I free once someone na anu gak para ya nggak ada dan utang kita saka malas itu ini mungkin kan ya tahu dah apa namanya kita dah mau bari jadi baru pada pasti dah siapa jadi sedang ini yang masuk mau pasti pun yang penting namanya jadi apa mereka dapat kondisi soal non dos. I think also help. You know how my kids will help. When it up into up and made up road out going down. That was ten jam, very free and open person. Free. What I can see bari ya aslan pada orang ada ya I'm very free. No, thank you very much, Ivan. I can see kuti vanhu vakawanda vari kukufarira vakugamuchira and vaku acknowledge pano anditika. So I would like to say thumbs up to you. Do you, be you. Do not live your life for somebody else. Live your life for yourself, Ivan. Do advice anoda kukupa ende ramba unesu tichakujaira chete kusvikira amen. Life was only love. You only live once. So life is for them. That's what I'm doing now. Yeah. So thank you very much, Ivan. God bless you. Saka also ndipase nemeko kuseri then ndosendera vanhu antika. Okay, yeah, no sendera after this life. All right. Thank you very much, my sister. Thank you. Bye bye. Okay, bye. Right. That was Ivan, guys. Watanga tinaye actually antika the auya pano kuti azotaura jeni yake antika kuti akatanga akaziva sei rini kuti gay nekuti dziso zvadachida. I know kuti a lot of you guys you had my questions amanga musingazi kuti mobvunza kupi mobvunza hani because vamwe ukati ubvunze unoshaudwa antika vanhu vafanani. So there's no need kuti tichaeda this Tawanda achauyawo neshow yake akazvimiririra. I think Tawanda will come. Tine umwe Tawanda achauya antika gay as well wemujobek. This one is from Cape Town. Saka Tawanda will come akazvimiririrawo neshow yake antika okudza iwo jeni yake as Tawanda tisamixechi ma issues anti mashona. So mamine mabvunzo yakawanda including ini wacho nawo ndaivaone ma questions akawandawo zvimwe ndasingazvinzwisisi zvinofamba sei zviri kumboitika chichi. Asi vakadzi panapa I want to tell you be careful. Manzwa kuti kwai varume vari kuinda kuma inbox uku. Varume anzi vari kuinda kuma inbox vanatuka ma comment section. Ukaona munhu anonyanya kuvhura Felix chena achituka stereka achiti vanosemesa vanodi munhu iyeye isai question mark munyatso kuchitarisa. Plus pa dressing dzevarume venyu kudzimba uku muongorore madzimai. Kwanzi ukaona dressing ezvima short makala madressing ma-earring aya ma-earring papapa hanzi ungoziva kuti iro ndochi isymptom yacho inenge ichitongovapo ipapapo antika. So I hope kuti very soon tichaunzawo wechisikana antika tichaonawo wechisikana anonzi Ivan Goto antika. Kune vari kuda kumusendera friend request anonzi Ivan Goto. Tichawanawo wechisikana lesbian ouya pano otitaurirawo zvechisi lesbian uyo anga akamirira magays. Tine umwe futi mugay achauya zvakare pano achitaurawo jeni yake. So kana achiti akatanga kuziva ari grade 7 paaipinda mutoilet achiti akaonawo makomana adopainzwa mafeelings. Guys, it's not up to me to judge, right? It's up to you to think kuti mwana ari grade 7 anditi mwana ari grade 7 kuzviitisa here kana kuti mwana yakatongo munhu yaringa atongozvarwa akadaro. If it is a sin yekuti mwari havadi kana kuzvinzwa zvachose vantu havatodi kana kuona vanhu ava why vachisikwa vakadai so
Mwari ndiye anosika vanhu. Why ari kuvasika vakadai in the first place? Because unogona kutoona chimwana chine chidiki diki chinda crash chiri chikomana asi chiita chisikana. Chichitotaura senge musikana, chichitoita kunge musikana asi chiri chikomana. Chiri chana chitiki tiki kana chine 3 years. Saka unozvibvunza kuti alright Mwari munoti hamudi izvi. But ndimi munosika vanhu. Why muri kusimakasika mwana uyu haazivi chinhu. Haatombozivi kana chinonzi bonde haazivi kana chinonzi kunyenga. Sei mwana uyu akazvarwa akadai? Chii chakaitika apa? Antimaona. Chii chakaitika? Antimazviona. So andiziviwo ipapo. It's not up to me and you to judge, but anyway guys, what I can say is we are all Zimbabweans, we are all human beings. Antika, let's appreciate them, let's embrace them. Vamwe vedu tivade tivafare titambe navo. Let's understand them. Antika, let's understand where they are coming from. Antika, the pressure, discrimination, guys. Let's say no to discrimination. Kuvanhu vanenge vakadai so ava. Let's say no to discrimination kuma gay nekuma lesbians, because vazhinji vacho of course vari kuvanozviitira mari, but vamwe vacho vanenge vakadzvarwa vakadaro. Kana kuri kuti Mwari havazvidi, aiwa, let God himself be the judge, not you and me. You and me, we are not judges. Let God himself be the judge, because from what I know, there is no sin that is greater than the other. A sin is a sin. No matter you have lied, no matter you have done adultery, no matter waita zvechingo chani, chivi chinoretwa nenzira imwe chete yakafanana, and hakuna chivi zvakare chisingaregererwi. Antimazviona. So it's not up to us to judge. Antika vana mai Maria vaya nana Maria Musande, leave it to God to judge. No one is God here. Apana Mwari pano anojaja vanhu ava. Ngativagamuchirei, ngatitambei navo, ngativajairei. Vanhu vazhinji vacho vanhu vasingatuki, vanhu vari lovely, vanhu vari so vasina kana basa nokuti tinotongofara navo tikatamba zvakanaka. Antika, but tisi tinoda kuvatisa kwavo vega mubracket ravo vega. Antimaona. So chikumbiro changu ngativagamuchirei, tifambe navo. Okay. Pana afona pana paragaitinzwa. Right. Hello, Kola. Hello. Magadi Kola. Mucha, Sis Melly, you still on live, ne? Yes, I am. Yeah, the number about you, I'm a lady, ne? Eh. And I'm into other ladies. Okay. No. Iwawe manje tutoda show yako ndifonele after we want a show on this on yako wega kana nasi if you are free. Okay. All right. Thank you very much, my sister. Thank you. Right. Ndosha nanichataura zvazvo guys. There we go. We have another sister here. Chine sisi wedu mningina weda phone apa antika hanzi nini, I'm a lady, I'm into other ladies. Lesbian usho. Saka guys, expect another show antika time toti nguwai toti na 8 nasimaneru. 8 nasimaneru tinenge tine show ye mskana afona apa antika chinzwa journey yake anti as a lesbian antika yatanga tina yo it was a show as a gay antika tishanga tine show yemskana uyu antika as a lesbian antika. So nasina 8 dzemanheru guys mogadzirira change tiri pano pachirongwa zvakare tichinzwawo kusaidhi revasikana. Saka zvandichataura naiko zvine nhamba dzake adzisiya apa ndomufonera ndotoiadvertisa izvozvi right now show kuti muuye neuwandu hwenyu tinzwisise jeni yakewo zvishuwo zvakewo zvaanoshuvira kuZimbabwean community kwaanogara kwaanofamba kuti dei manga matiitirawo zvakadai so tiusuwane kusununguka. Saka guys inini ndakugumira pano inde munobika guys indakutomanya kunobika ndakutonobika so imi muchibika foni yangu nichajisa kuitira tisangane na 8 dzemanheru muzuva ranhasi. Andimaona aiwa iko zvino izvika battery shalini tagara nguva yakareba plus atidi kusanganisa kusanganisa nyaya toda kuti vanhu vaya vachizvimiririra izvi yakairi show yemagays toadvertisawo show yemalesbian na 8 dzemanheru nhasi ati anytime 8 dzemanheru nhasi tosangana zvakare pano antika todi toona kana shalini musina kuona nhasi nana baba mozoona chava chimunya mangwana motonoterera muri mutoilet nhasi shalini motomhanya mutoilet kuti njambonomira mutikuwa mudumbu wonoona live uri mutoilet kuti kana baba wasingadi kuti zve-life uchiteerera uripo uchicontributawo nhasi uri mutoilet antika. So guys, I love you all. Take care of yourselves. Ivan Goto ndo zita rake hande tinomufollow hanzi ane 5,000 friends already matangirwa kuenda antika mono mufollowawo mono muonawo antika tikasangana naye macomments umu
ngatitambei naye. Mukamona apinda mutoilet yevasikana muzive kuti hapana chaanotonzwa, hapatorina chiri kutombonzwa kana chari kunzwa takatofanana. Musazotiza muti mapinda munhurume muno, hapana, tiri vanhu vakangofanana. Andimaona. So Sara Mazhindu haumanikidzwe kuva pano. Iwewe ndozvatiri kutaura, vanhu vakafanana nemi hamumanikidzwe kuva pano. Handizodzisira vana chi. Sara, I want to ask you this question, Mazhindu. Iwewe uri mukadzi, kana wakaita nhumbu nhasi une chibereko, ukazvara mwana iwewe waona mwana wako kuti iLesbian kana kuti igay ane 2 years, unorigweshela muchemba here? Ndoda kubvunza. Moreover, pana hapana mwana, pano hapana mwana. Isho yevanhu vakuru, isho yevanhu vakuru, hapana mwana. Iwewe Sara Mazhindu, I want to ask you a question. Ndati iwewe ukazvara mwana wako nhasi uchiri une chibereko, iwewe wozvara mwana wako musikana woona kuti iLesbian kana mukomana ona kuti ingochani, unotora here unoflashira muchemba? It's a question. Because pano watikati zvinodzisira vana chi, pana hapana mwana, pano ndepe vanhu vakuru. Mwana anenge achagei, ende isu hatina kuya kuzoencourage vanhu kuti itai chingochani. No. Pano taya kuzonzwa rwendo rwavo, jeni yavo. Antika jeni yavo yavafamba kusvika pa 29 years tatisiko. Tavaziva iko zvino. Saka hatina chakatikudzisa chinhu, hatina kuti indantangochani. Tiri kuda kungonzwa mafambiro apa 29 years kuti vakafamba sei, chii chakaitika, machallenges vakasangana nawo, zvavanosangana nazvo zvii, kuti tizive, because whether we like it or not vanhu ava vatoriko. Ende vanhu ava kutongorarama life yavo, ende mararamiro avo hanei nesu, right? Saka you don't have to be here nemwana wako, kana wanga uchiya palive ino ine vana vako, chigara waziva kuti haumanikidzwa kuya pano wozotaimira yamangwana ichauya neimwe topic ndo yauchapinda. Iwo rega vanoda kudzidza vodzidza, because educational and education is vital, right? Isusu todi todzidza zvetinoda kudzidza, toda kuzivawo zvakawanda, because tinotoriko nemibvunzo hobo, taisha tokubvunza sei kuti ungomuendera kuinbox kuti ndauyawo toda kuzobvunza zvakati, hauzivi kuti munhu anozvitora sei. Saka ipo pano kana vachinga vabvuma kudai so, toda kutonzwa kuti zvinofamba sei, tidzidze takawanda. Kana iwe uchitora mwana wako wawazvara abuda akadaro uchinogodhlera muchemba, mbandiwewo antika ini ndofunga wangu mwana ndongomuda akadaro ini, because chamboita kuti abuda akadaro chi. So guys, ngatisanganei na 8 dzemanheru muzuva ranhasi, mausiku anhasi, pachirongwa zvakare tichisangana tichinzwa kuti vasikana, musikana munin'ina wedu afona apa, jeni yakewo iye as an individual yanga yakamira sei being a lesbian. Anditika tinokutendai nekuve kwenyu pano, ndinokutendai vasikana, Mwari akuitirei zvakanaka. Let's not judge one another, let's not take this in with another concept, and the idea is to hear their journeys. Zvakafanana nemunhu anouya kuti ndine nyaya yangu ndoda kutaurawo pano, handika kuti murume inini akandiita so, inyaya yako yawauya nayo iwewe, hatikwanise kuramba, hatikwanise kubvunza. Saka nyaya yako iri kudzidzisa vanhu kuti chii, aiwa iwo you bring your own show. This is an online reality, this is a reality online talk show. Munhu anouya nenyaya yake odi otaura nyaya yake ega, kwete kuti izonzi haidi ndinzwireiwo. mahaidhi anoitwa kumvenge. Pano munhu anouya ega nenyaya yake nejeni yake, kana achirohwa nevamwene, akamborohwa nevamwene, kuti ndati ndimbokudzai vasikana, ndauya kuzokudza ndakamborohwa nevamwene, munozvitaurira nyaya yake. Inini nevamwene vangu hatiwirirani, munotaura nyaya yake, imobvunza mubvunzo nemhaka ye usingawirirani navamwene. Kana vamwene vari mudhuze tobvunzawo vamwene kose musikuwira nemuroora. This is an online reality talk show, haisi yemahaidhi yekuti ndakanzwa. Anditika, so ndinokutendai guys, ngatisanganei pachikamu chinotevera. Don't forget to subscribe zvakare kuYouTube, antika kuYouTube yaSis Melly, antika Sis Melly Diaries kuYouTube. Endai kune vava vanenge vadi vanonoka vanoda kuita zveYouTube, do not forget to go and subscribe zvakare kupi kuYouTube. Antika support a fellow sister, support a fellow mother, go and subscribe kupi kuYouTube zvakare. Antika you can come to my inbox, I'll give you a link wenda kuno subscribe zvakare. Antika thank you very much guys, I love you all, thank you very much, take care of yourselves. Stosangana na 18, take care.